Oh. Wema TV wedo. Wema TV vishe rato wedo. Ya vishe rato wedo veniketok. Chipeyo nikikabasia kabofu. Aramba. Aramba só tudo. Seguro muvare ketemiro. Ima mudani. Makati yenyu wazukuru muri muno mudari. Kudana kubanya. Kwakadi kumusha kwa mabva. Uri nani? Zvinhu zvako rero wabwera nadzo siku yao ndopobwera nadzo leo. Nasi zvikwambo zvako wabudira kuya nazvo musi wewe ukanyebera kunge waene zvikwambo zvako ngosina kuya nazvo kai. Auto andivanzi. Frato ngatene basi. Kuti wose kuri vari kubvunza kuti nasi zvikwambo zvako wabudira kuya nazvo. Musi wewe ukaedza sekuru ukanyepa sezvinonzi waye nazvo usina kuya nazvo. Asi unofunga kuti sekuru avaone. Vanoona. Saka anzi nasi wauya nazvo ka. Musi wewe banzo ukanyepa kutoya nazvo. Basa yekwana fuga ataurira popotele abatenga anisuda kuita zvokutamba. Zvakanaka anzi chakupa tsvimbo yasekuru sejangwana. Upfugama wakabata patsvimbo iyi. Woreverera pazvikwambo zvako zvese zvikwambo zvangu zuva ranhasi kuti muparare. Handichakudai zvachose. Kana upedza kubvisa kugara zvikwambo zvako havana sekuru tinobatiswa nezvikwambo. Ndafuga mabaya. Fuga mabaya pro. Apa. Yeah. Unonzana kubata maoko ese. Unonzana kubata maoko yako ese. Kachiko kande basa. Itambo yandakasona saka. Zvakanaka. Bata maoko ese tsvimbo iyo. Chipopotera zvikwambo zvako zvese. Mubude pambene pachena hatichadi kuneseka. Hatichadi zvidino pamberi pangu apa hatichadi. Muchibuda mutoenda zvakanaka unza kunosoja kwani yangu. Haina ndweko. Haina sekuru handisikuye kuda kubata ugara zvikwambo zvako apa. Sumuka. Sumuka. Geza maoko yako se unogeza mvura. Gezera paipi pa. Tinokura ufu ugezera sumuka. Ya. Ubate wega zvikwambo zvako ipapo. Bata wega zvikwambo zvako. Mwaire atipata. Zvakanaka ndichakumwaira kuchibata zvikwambo zvako. Bata imbe vana vanoisa pasaidi. Bata imbe vana vanoisa iyo mwana usishoka kumberi kumbyana amai yako wandise imbe zvao bata zvikwambo zvako. Usazunzise munhu ngapijana mchana. Yeni chikumwaira mushonga ufu mushonga. Yeah! Wow! Chipi zaida chop mzuri. Ukapata unaenda pata. Kana uchibata utaona unachibata. Hadi nasema bomira mira. Pinza maoko papo, pinza maoko pasi. Hadi pinza maoko yako pasi. Pinza papo. Ipapo. Nayo maoko yako pasi. Pasi. Wabata chiba. Ipapo poka pana maoko yako bata ipapo. Unaona bata gumbezi. Isa sumuza chigumbezi chiso. Sana. Isa maoko yako pasi. Kaziwa chigumbezi. Bata zvako. Ana sababu ukapata bata utandu bata. Sumuza. Chicho. Siyama. Chiwere nenyanga, right? Chiwere chine nyanga. Right, ita mwanangu garapo. Hanzi ita mwanangu garapo chigatseba gumbezi rako apa. Mwanangu garapo. Pala chinango bona, ndaona ngoyana zvitatu zviri apa. Hanzi bata chimwe bapo, ndaona pasara chimwe. Pinza maoko pasi bata. Pinza maoko pasi bata chimwe chacho apa. Chicho. Chitumbu. Shaka ndomuri chicho. Chizunguze chito. Asiropa. Hanzi asiropa ndungatu. Bata zvese zviri kugara nazvo. Bata zvese zviviri nemaoko yako kugara nazvo mwadziro. Ropa rumwe nderechi. Hanzi ropa rinomo muchidende ndere. Ndera muntu. Munhu wacho ndiani? Munhu wacho ndiani muridzi ropa iro? Ko ukatsaona naso amusiya. Ndera mumwe. Iwanzi mukadzi wakona naso amusiya umusirei.
mukadzi takambenge tatozi totakumbira nyaya yetransport tambozi titounza mama vega saka takazoshingira kuti nditouyawo nenyaya yemari yetransport. Mukadzi wamusiya nechikonzero chekushayiwa mari yekufambisa. Okay. Zvakanaka. Chibvunza amai vako kuti saka chakauraya mwana naku zvese nekutambudza zvairuma mukadzi ndichiponda. Ishona yekutaura naseri wanzibvunza amai vako kuti chakauraya mumaonini mwana wangu kuti angadanga apo nechairwarisa mukadzi ako ngechipi? Koropa rimo ndire mwana wako here kunza ndani. Koropa rimo ndire mukadzi wake ndire mwana wake ndire. Ndire chi? Mamuna. Ndire murume. Ko mwana wake akauraya ropa rake rakaisa. Riu? Amagana kuvunza taura namai vako. Taura namai vako shoma. Saka zviro izvi ndo zvamaititambudza ndizvona saka uyu zvino zvaitora mari yangu yadaishanda tisaona kuti yaenda pari ngechiipapo zvomara ichavizii ndinotenda zvendinoziya zvendisingaziya handitenda ndizvipera nasekuru. Ya shuwa bvuma zvaunoziya zvausingaziya utase Aramba. Ani amai vako zvemari yako zvakuti handizvizive ndoziva zvekudya mukadzi wako nekudya mwana wako chete. Mwana wakuda panze pane laita. Saka mune vaita rima. Munyatotaura zvinhu zvese panze pane mopedza moenda padhiramu nezvinhu zvenyu. Mvura itomeni panze. Zvakanaka. Robert tichakupa mukana. Kana ubuda panze nemazukuru unobasa. Zvakabva kupi zvama izvi zvamakabata? Zvakazvitemerwa nichakatsonga. Vakatemerwa. Saka imi pamakazotanga kuziva kuti zvinezvi zvandikuita. Ndakatozivikana ndienda mwana wangu kurwara tingasingazvizivi ndakabereka vana lezo tisingazivi kuti ndine zviro zvakadai. Saka zvakanaka. Iwe mwana wacho bvunza mama yako zvekupedzisira zvinhu zvinopiswa. Ndakatobvunza kuti musaka mai maitika vamweni vanhu vobvunza kumaraini motika isekuru kungoendawo apana imo zviri zvenyu. Muri kuti kumaraini vaneti sekuru havaoni, hakuna zvinoitwa idhirama kutotinyepera apa ini ndinototi tsvaga sendi kuita nokugweta mari kuti teiuya veisiya zvinhu zvavo veisiya zviripo. Ndo zvamuri kutaura naye zvaibuda pachena zvinhu zvacho vanoziya pavakagara pavakadzoka veiti takuda kuti tidzoke kwasekuru takati mari kugara mazvitora vakati ndozvitya asi vouya unono votomumbozvisiya paya totoita kuma up and down kudzoka nekuuya. Asi kumaraini wati vanofamba vachiti sekuru hapana zvinoitwa. Alright. Saka vanhu vekumaraini kwenyu muda kuvati chii pazuva ranhasi? Wauda kuudzawo vanhu vekumaraini kwenyu kune zveuroyi hwako uda kuvaudza kuti kudii? Aiwa, munosvika muti chitaurai pano. Sevanhu vaiziva nhamo dzaionekwa nemhuri yako idzi. Uda kuvaudzawo kuti kudii? Ini ndikatokumbira hangu rotokumbira kuti pavana vangu ngazvichichena pavana vangu vachene kuti bhaa. Handichadi kuzwa zvizina rako zvekuti hai zviro zvemu zviripo. Zviro zvandichazvi. Zvinhu zvako zvese ndizvozvo. Zviro zvangu zveshe ndatora. Apo wanenge apise hembe panze. Moenda kudhiramu kasvika muonekana nezvinhu zvenyu moti zvikwambo zvangu hatichakudai zuva ranhasi chisarai pano mufire pano. Tanda mutaura. Hapana nemechisera. Santi va mnomoro. Mechis. Roze komoto. Awana kulamba. Disiro kadisi.
Avadira? Eh. Mabatira